inini ndati uyu munhu wamuri kuti musikana uyu manga musingazvizive mukadzi wangu zvese ari kushanda kana muchishanda naye achashanda achibva kumba kana ndiripo ndomuperekedza kana muchishuta ndiripo tichidzokera kupi tichidzokera kumba zvese mabva matanga kugarisana baibhiti pawakatanga kugarisana nababa waizviziva here kuti vane mukadzi vangu vakudza kuti ndine mukadzi iwo bva wangoti ndovada vakadaro baibhiti saka oraiti baibhiti saka iwowo wakuda kushingirira kudzokera nemurume wemunhu ndizvo zvatiri kutaura iwowo wakudzokera nemurume wemunhu here hazi murume wemunhu murume wenyu mese it's okay Teachcat MTV inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda pa YouTube channel yedu Teachcat MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachcat MTV tinodzifamira. Right, muri yaZimbabwe makadiko kumatimana enyika kwese kwese kwamuri zita ndinonzi DJ T1. Tiri pano pa Teachcat MTV apo patinobata nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere pamwe chete neakatikomberedza. So nhasi ndina maid tauya pano kuti tinge tichimbokurukura zvishoma tichimboonesana takutaura zvedu kuti makuhwawo zvedu takuda kumboitawo makuhwa. Right, maid wane mukana wekumhoresa vateereri. Kwazuwai mhuri yeZimbabwe, kwese kwamuri zita maudzwa kuti ndini maid. Anyway, tichangoita makuhwa sezvavataura kuti toda kungotsikawo dzikunonzi mutsikadzanwa. Dzatonwa kare shona munoida senyu ere maid ka. Alright, shona ndipona shona inondinetsa inonzi mutsikadzanwa asika zvinonzi babati nendaitadza iwe mutsikadzanwa. I think so tichiudzidzawo primary ndozvo. Alright, nauya toda kubata maid inauye musikana anonzi ndiBaibhiti. Atikuona ari kutrenda, ari kutenderera pasocial media. So nhasi zvangofuma zvichinzi aiwa achiri kutrenda asati apera. Aiwa asati apera kutrenda zvake achiri kutrenda. So toda kuti timboitawo makuhwa zvatinenge tichinzwa pamwe chete nekuona zvinenge zvichitenderera pasocial media. Maonero anosiyana, umwe neumwe panoitika nyaya kana kuti panoitika chinhu ane matorero ake. So chazonyanya kutigadzika panapa inyaya yaBaibhiti maid. Tiri kutarisa zvangofuma zvichinzi Baibhiti auye achitorwa nemurume wake. Handitika? Saka handisi kuzivawo kusaidi kwenyu nemaonero, but inini pandoda kutanga kusvika ndoda kutenda mukadzi anonzi Mairasi. Right, ndiye munhu wandoda kutanga kutenda pari zvino Mairasi basa rawakabata. Kana ndichinzwa inini live yongo achiita wengo achitaura iyo kuti ndo akatanga kuposta video yaya achirowana nemumwe musikana kuchikoro. Handitika? Ndo wakaita kuti video yaya itrende. Yabva yatrenda zvechokwadi, video yabva yatrenda, vanhu vabva vatsvaga musikana vachibva vamuwana. Asi pari kunonetsera nyaya yemaid ndepekuti chii, vanhu pane zvese zvakaitika wawana musikana waona Baibhiti, hapana munhu ainge achiziva kuti musikana uyu ane mwana uye ari kugara nemurume, mukadzi wemunhu. Handiti muri kuzviona? Hapana ainge achizviziva zvinhu izvi. Saka pane nyaya yangu inini ndoda kuti ndiite handover kwamuri imimi muriwo munhukadzi. Muchiona nyaya iyi maid ichitrenda kubva pakatanga kupinda Baibhiti kusvika pari nhasi, makazvionawo sei? ini nangu DJ handidi kunyepera. I'm also in shock seshoko ya Mungori. Why ini ndinotanga kutora nyaya yaBaibhiti achitanga kusvika achitwa ma interview nana who is that guy Clyde Rice achitwa ma interview
Bhaibhiti achipinda muHarare akapinda namai mai vake. I don't know ndini mai Nyakutomba ndimai vake ndo vakatanga kupinda naye. So I know we understand kuti obvious pane vanhu vakatomubvunza sematauro anga achita Mairasi palive kuti isusu takatomubvunza kuti hauna kuroorwa here, akatoti handina. Amai vakatovhunzwa kuti mwana wenyu haana kuroorwa here, vakati haana chi haana. So inini hangu side kwangu ndinokwanisa kuzvitora in a way yekuti handizive kuti chii chaitraya bhozi zera mai vacho vaya munhu mukuru. Handizive kuti chii changa vachiedza kuprotecta kune mwana wavo Bhaibhiti to the extent yekuti vainyepa kuti mwana haana kuroorwa iye mwana anga ane murume. And there is two things, pane chinhu chinonzi kuroorwa nekugara nemurume babadi. The thing ndekuti sometimes maybe kugara kwaaita bhozi tichizonzwa live iri kutaura kuti Bhaibhiti anga agara nemurume uyu for about a year. Handiti andomataurwa zvikuitwaka bvumiranai neni kuti tifambirane angagara negore. But pagore apa hatizivi kuti wai mai vasina kugutsikana nemukwasha wavo to the extent yekuti vakavhunzwa pajekerere vakataura kuti mwana wangu haasi kugara nemurume. Alright, uri kuzviona inzwaika my G. Ini ndikuda kudzoka kumashure. Handitika ndichinzwa Mairasi vachitaura pa video yangu vachitaura. Handitika wataura vakati mwana uyu pakatanga kutrenda video. Wakamutsvaga waine moyo wekuda kumubatsira. Handitika wamutsvaga havana kumutsvaga wega kuburikidza naAnko Sandy wengu arimo futi mugrupu imomo. Inini ndichirurangarira inini penge patone vanhu vanga vakati wandei vaida kutomutsvaga kuti wamuwane. Ndichirurangarira Anko Sandy vachitobuda pavidhio vachiti ndikufambira nyaya dzemusikana uyavo. Handitika Anko Sandy wakabuda futi palive vachitaura kuti musikana ari kuuya mangwana kuHarare. Saka ndichakupai full information mangwana musikana auya kuHarare. Handitika kuchannel yaAnko Sandy hatina kuzoona chinhu kusvikana nhasi. Handina kana wani zuva randakamboona musikana uyu akamira nani naAnko Sandy. Alright, topadarika ipapo. Musikana uyu ndiri kuona kuti zvese izvi zvakafukidzika nei kuti tinge tichishaya ruzivo rwakakwana pamusoro pemusikana uyu. Maidhi pakapinda Bhaibhiti musikana uyu muno mutauni muHarare akabvutidzanwa. Kana muri kurangarira musikana uyu akabvutidzanwa mazwa here. Akaita kuti uya kuno wakutomuona ane uyu wakutomuona ane uyu. Haana kupiwa mukana wekutaura kuti I don't know kuti vanhu vaifunga kuti mwana wechikoro here. Because video yeye ichitaurwa zviri kunzi kuma 2022 handisi kuziva ipapa. Handitika ari kuchikoro ndopa zvakaitika wachirowana neumwe wake musikana uya. Handiti asi dai wangu wakanyatsa kuona mukana wekugara naye pasi kuti asha zvinhu zvakambofamba sei. Kutaura video ndeyekudhara iya zvakabuda akataura hake kuti video ndeyekudhara. Handitika ko life yaakararama pakati apa maitsvagiridza here. Zvakuchibuda nhasi kuti Bhaibhiti enga ane mwana. Ina hangu ndokurambira iyi marriage muri kuramba papi? Ndiri kukurambira. It's not all about kuti Bhaibhiti akabvutidzana. Yes, DJ munokwanisa kutaura inyu kuti Bhaibhiti akabvutidzana. Musati maenda kure maiti. Ndisiyai kandi crash objection my lord. Ndisiyai nditaure point yangu. Munoziva DJ pane mamwe ma opportunities anouya once muupenyu hwedu. So inini what I think Bhaibhiti akaona kuti this is an opportunity mulife yangu. This is an opportunity mufamily mangu. And at the other hand we don't know kuti Bhaibhiti akagara sei. We are talking about polygamy. Barika nditi ndokwaari ari kubarika uko. So chakamupa simba rekuti anyepe kuti inini ndiri single and ndichiri mwana. Inyaya yekuti anga atoona there is opportunity mukubvutidzanwa umuka. Hazvinetsi kutaura kuti guys ina merit guys. I just want to stay just for 2 days in Harare then I'll go back to my husband. Ora komai vacho wakapafukidzirei. Inini ndinototaura zvandiri kufunga DJ. Mai vaya vana kudya mombeu mai bavaya. Aiwa mai vakadya mombeu mai chandinoziva vaikwanisa kutaura kuti mukwasha wangu Bhaibhiti akatizirawo kwaakatizira whatever ifungwa dzangu handisi kutaura kuti ndo zvevamwe vese. But mai vaBhaibhiti chavo whether uri mukadzi ane undyire sei kana vachiziva kuti mwana wavo akanogara nemurume kwegore murume akauya akanobvisa 1 2 3 une simba rekutaura kuti aiwa
mukadzi wemunhu, but ivo vari kunatsoziva kuti mwana wangu pamwe ari kubasa ari kuchaya mapoto because I'm also a mother, DJ. I can't say mwana wangu agara kwegore rese anongodya kana 50 cents yekoko then toti mwana wangu akarorwa. Nani opportunity yakanoka padoo iri kuti gu. So but there were a lot of opportunities for Bybit. Aiwa ndizvozvo opportunity yake yakauya handitika. Yes. Asi yauya saizvozvo ngatitarisei maiti toda kutarisa kwese handitika. Wakomanaka tinogara tichiudza vanhu unoziva kuti kunyangwe munhu akadanana mwana wako akadanana nefudza mombe. Munhu anofudza mombe anoshandira iwe achifudza mombe iwewe. Mwana wako anogona kudanana naye unoziva. Mogotadza kuwarambanisa imimi. Iwe ugoshaya kuti kona mwanangu wadei pafudza mombe. Handitika but mumwoyo make munenge muine rudo zvekuti imimi mukamuudza kushata kwemukomana wake hakuoni. Anenge akafukidzwa nerudo. Handiti saka ndozvakaitika pana Bybit. Ndichitarisa kuna Bybit kubatsirwa nevanhu ari kuda. Murume wake ari kuda. Uri kuzviona. Saka haana abereki ari kuvanzwisisa. Wabereki atingati ari kuvanzwisisa. Ari kuvanzwisisa because dai akatota kuti aiwa nhai maiyo imi makuchita kuti handina murume. Aiwa. Koneiko. Guys ini ndine murume azvinetsi. My D. Ndoda kuti umboite silent. Handitika. Inini ndine ndoda kumbokuplayera video. Ndoda kuti umbonzwe bhara aisa. Ipapa akanda bha because handisiuziva ndianenge achimubvunza kwako kukumba kwamairasu. But kumubvunza kwacho sometimes wengu achiita kunge like futi wari kumushishidzira. Handitika. But iye ngachitaura zvinyoro kuratidza kuti munhu ari kuda chi? Murume wake. Ari kuda murume wake. Handiti. Saka izvozvi zvinoda kuti ndoda kuti umboite silent. Umbonzwe achitaura ngatimbonyarare. Okay. Muri yeZimbabwe ngatimbomunzwei Bybit achitaura ega nemuromo wake. Chimboteererai munzwe. Okay, mabva matanga kugarisana. Bybit pawakatanga kugarisana na baba waizviziva here kuti vane mukadzi? Vanga vakudza kuti ndine mukadzi? Iwo bva wangoti ndovada vakadaro. Bybit? Saka alright Bybit. Saka iwo wakuda kushingirira kudzokera nemurume wemunhu. Ndizvo zvatiri kutaura. Iwo wakudzokera nemurume wemunhu here? Hazi murume wemunhu murume wenyu mese. It's okay. I think ndosvika zvanachida kutaura nemhuri yeZimbabwe. Ndokumbiropawa bhenyi rangu. Saka tinoda kubvunza kuti zvichiri kuchikoro uku zvichiri kubudirira here kungopedzisa clear kuvanhu because zvakuita zoti vanhu takuvapa confusion pasocial media. Saka mukangosiya zvava clear sezvo mati makutora musikana mukadzi wenyu kudzokera naye kupi Darwin. Saka mungosiyawo mango mungosiyawo mango clear kuti zvichafamba so tiwane pekutangira. Okay. Inyaya yakanaka Ado. Ina handina problem. Uyu mukadzi wangu Bayo. She's my wife. Saka handina problem naye. Pane zvimwe zvese zvaangachiita it's okay. Munokwanisa kutokontinua ndichimusapota ini ndiripo. Asi panyaya yekuchikoro munhu wandakaroora munhu wandinogara naye ipapo hapasi kubudirira. Saka inoda wedzise kuti zvekuchikoro takutaura half price kuti kuchikoro mwana haasi kudini haasi kuenda kuchikoro nekuti akaroora. Saka half price I think mangozvinzwirawo achiti kana vachida kutisapota pane zvimwe advertise kana anything zvese izvozvo hatiripo papeji titoripo zvekutodara asi zvemuchikoro alright. Pane mubvunzo wandoda kungobvunza sorry ndiri kubheki kwefoni. Pane pamati ndakaroora mukadzi wangu wandakaroora pekutanga tambonzwa kuti imi mamusati mabvisa kana tsvakirai kuno makaroora here? Ndakaroora mukadzi wangu. Makatonobvisa? Yes. Vanambuya vanotokuzivai? Yes. Alright, aiwa tinotenda. Okay, saka also tine mamwe makamani atakatsvagawo mabasa achiti tinomusikana wedu shamwari yedu mamukusangisawo mabasa. Saka izvi hatichazivi kuti chakushanda naye sei manje. Also makamani iwayo anenge achidawo kuziva kuti position yawo yakamira sei nemacontract emusikana. Okay. Inini ndati uyu munhu wamuri kuti musikana uyu manga musingazvizive mukadzi wangu. Zvese ari kushanda kana kuchishanda naye achashanda achibva kumba. Kana ndiripo ndomuperekedza. Kana muchishuta ndiripo tichidzokera kupi? Tichidzokera kumba. Zvese zviri okay. Nyaya yekuchikoro. Saka munjira dzimemchimukira kubva kuchimweshekera mobile. Kuchimwa mazvese. Saka zvine zvimwe. Zvine zvimwe.
Alright. Chinzwa kamaiti munhu abvunzwa kunzi murume wako unomuda here, makaonana kupi? Wanhu vamubvunzwa hanzi iwewe asi ukateerera audio yemunhu ari kubvunza aine voice riri padenga kuti makaonana kupi. Saka iwe pawakamuda unge usingazivi kuti murume wemunhu here. Hanzi naBhaibhiti haasi murume wemunhu, murume wani? Murume wedu tese. It's okay, DJ. It's okay. Munhu ari kuda munhu wake. Hazvina mhosva kuti munhu uyu haana kuenda kundoro. Ndofunga mukanzwa achitaura iye madzibaba ava, murume waBhaibhiti. Pane paenga ina Clyde achitaura zvikanzi ndinge singachafari nezvenga akuita. Enga kupfeka wigi kuchechi kwawo hazvidini, hazvitenderwi. Enga kupodwa kumeso. Asi murume wacho ari kuti inini ndiri kumusapota, ngaramba achipfuurira zvake mberi nezvenga achidini achiita, but takumbodzokera kumusha kuchiweshe. Aibeka. You know what, DJ? Ndozvandiri kutaura kuti mukana inguva. Ende isusu vakadzi tinoita dambudziko iroro rekuti tinokwanisa kuchoose between career and marriage. Pamwe kune madzimai akatonditeerera right now. Those things zvinhu zviri two izvi, we can't choose them. Zvinhu zvisingaiti, you can't replace chimwe nechimwe. Because zvinhu izvi zvinofanira kuti zvifambirane kurarama. So Bhaibhiti, mirai, Bhaibhiti zvaaita, aita chinhu chakanaka mumaziso evamwe vanhu. But nemakufamba kwenguva, ndine point yandanzwa yaabvunzwa ndiClyde Raisika. Amubvunza kuti so nyaya yechikoro toita sei. Ndeuyu andigirikino. Ndiani abvunza? Adopted son. Ado abvunza kuti chikoro toita sei. Akati hai inini mukadzi wangu handidi kuti aende kuchikoro. Why? Why uri kutaura kuti mari iri kuda kuenda kuchikoro kwemukadzi haizi yako, but ane simba rekutaura kuti handidi kuti mukadzi wangu aende kuchikoro? It's fine. Because ari marriage. Ari marriage. Ndo zviri kutoratidza kuti Bhaibhiti acharegret as time goes on. Because murume ane support newe aona kuti there is an opportunity yabudira kumukadzi wangu. Wani mukadzi wangu haana kudzidza kuenda mberi, but kwaita vanhu vavolunteer kuti toda kumudzosera kuchikoro, toda kumuita aite zvakati, kwati ngatidzokere kumusha kuchiweshi kunoita rudo. What about the opportunity yapinda? Moreover, ndimadzibaba vari chinamato, but chimwe chinamato chedu kana chauya kwauri chiri kuratidza ndokunonzi kupatsanurwa kwakaitwa Bhaibhiti. Ngatimbodzokere isisu kuna mairasi. Handitika wengu achigara naBhaibhiti. Tikadzokera kwavari mairasi mukutaura kwengu achitaura kuti ndenge ndiri kunzwa ndainzwa kubatikana nemusikana uyu. Asi tochitaura here kuti isisu kune mhuri yeZimbabwe, kune vese wengu ari kuda kubatsira musikana uyu. Munoziva kumanaka, isisu tinoda kutaura chokwadi. Mairasi handisi kuramba kuti wakabatsira, ende wakabatsira wakaita pawo pawakadini, pawakaita nemwoyo wavo. But munoziva here kuti zvimwe zvacho zvinge zvakuita kunge advantage. Mukatarisa comment yakaiswa naBruno Furniture, exactly, zvinge zvakuita kunge advantage yekuti dzawira mutswanda, hadzichanetsi kuhorera nenyaya yekuti munhu ari kutrenda takungomushandisa. Handitika waigona kumona akungobuda akabata foni akutoadvertisa zvinhu zvevanhu. Mukuadvertisa zvinhu zvavanhu ari kuita, ari kuwana something here. Iye wacho alright, ngati taiwana. Handitika but tikuti uyu musikana uyu munhu akabva kumusha akatorwa kuchiweshe. Kuchiweshe ndokuziya kana akabva kumari mwezi Rice Town. Kakaitawo kumusha. Handitika musikana uyu Bhaibhiti uyu akabva kumusha, chinonzi content chacho hatochizivi. Saka ndiri kutaura, ndazosvika pakutaura kuti akaita kubvutidzanwa. Iye zvaitomunetsa kutomira pakamera kutarisa kuti ataure kuti makadiko mhuri yeZimbabwe. Zvaitomushupa. Akaita kubvutidzanwa kuti uya kuno. Handiti. Saka alright, patasvika nhasi apa, auya akatorwa nemurume wake. Mubvunzo wangu wakusarira kumhuri weZimbabwe wandinoda kuti ndiwane mhinduro ndewekuti havachagone here kumubatsira nekuti atorwa nemurume. Kana rudo rwekumubatsira rwenge rwiripo, ko dai anga aine murume, dai akarwa nemunhu alright aine murume saizvozvo, waimbomubatsira here? Vanhu vaifunga kuti mwana wechikoro. Izvi asi mwana wechi? Vhidhiyo yakatoitika kudhara. But those things zvakalika. Kana rudo rwekumubatsira rwenge rwiripo, ko dai anga aine murume, dai akarwa nemunhu alright aine murume saizvozvo,
waimbomubatsira here but vanhu vaifunga kuti mwana wechikoro izvi asi mwana wechi vhidhiyo yakatoitika kudhara but those things zvakalika kare pacomment yaBruno Furnitures akatotaura kuti imi madi kumbotanga maita ongororo because uyu munhu wamudaendesa kuchikoro munoziva kuti mukadzi wemunhu here hatizivi kuti zvakalika sei but vanhu vakati Bruno ane jealousy, Bruno anotaurisa, Bruno anodai, I don't even know. But the thing is muri kuda kumubatsira. Yes, it's wonderful kumbatsira, but muri kumubatsira muchibatsira kuti zvidiniko ari kuchiweshe ikokwe. aiwa kubatsira munhu anobatsirwa asi ininika maidika apa tiri kungochachura ndosaka tataura zvedu kuti makuhwa atiri kudini atiri kuita takungobatawo zvakanaka nezvakashata zvese tiri kungozvisanganisa hamene kuti mhuri yeZimbabwe wari kuzvionawo sei. Musikana uyu murume wacho abuda nhasi akitaura kuti inini ndakutora chi ndakutora mudzimai wangu akaperekedzwa naAdho pamwe chete nani wataonawo isisu namairasi waperekedza mwana wakageza maoko wakati mhuri yeZimbabwe munozoti ndini ndine mwana ndo zvabuda izvi iye wacho mukamutarisawo zveshuwa munofungidzira kuti mwana but ato munhu atori nechi nemwana wake handitika nemhuri ndova ndikuramba ipapo muti mwana hazi mwana mukadzi wemunhu akangoona kuti pana paregai ndinyepe because angaona opportunity aona opportunity pamwe akazopinda muindustry because ndiona kuti angavhurirwa mapages azona akaona kuti chinhu ichi kaichi zvitori nani ndidzokera nkubarika kwangu adaiti ndikatengerwa izvi ndodai ene zvimwe zvacho zvinototi funny enough zvinhu zvacho zvaitengerwa anga kupfekedzwa matrauzi mawigi iwayo kuchechi kwake hazvibvumidzwi iye achingovhuma achiitiswa ss akanzi achiitiswa ss sometimes ini nangu ndichitarisa zvangu pamwe pandafarira zvangu iye musikana uyu hanzani iye wedu musikana yeyu Bybit handiti Bybit munhu anoda murume wake zvekuti nezvinhu zvakaitika maidhi ngatitarisei zvinhu zvakaitika pakata penge pakashata kai penge pasina kumira zvakanaka musikana akabvutidzana ende inga ari kupisa ende nanhasi kupisa kwacho kusati kwapera ndiye anga ari kutrenda aikona zvekutamba because paakavhurwa peji inini ndikumva kuti peji rake rakasvika 100 and something thousand kunge ne 2-3 days pasina mazuva akawanda renge ratoenda handitika saka inini ndiri kuti inini kuda murume hake murume anomuda munhu chinja unenge wakajaira kwete kuti anoda murume because dai aida murume akangobuda pachena from the word go because of iwe munhu waunoda hazvinei nekuti nyika yatii weduwe mazvita henyu but inini ndinonzi mai muchokodo so kana muchindibatsira ndibatsirei tichidai tina vamuchokodo vangu tiri pasaiti kozvekuzombopota muchinyepa kudii dai asina kuterwa nababa namadzibaba ava uyu aisa Bybit aisadzokera ndiudzei imimi TJ Bybit dai asina kuterwa aidzokera here kuna madzibaba vake Bybit dai anga asina kuterwa aidzokera because malaini anga atochinjirwa zvese zvazvaitika kuzobvunzwa kuti iwe titaura kuti munhu ndiani kuratidza kuti vaiva kungodai asi mumwoyo menge muri kutsva kuti vakomana ino ona zvakafanana nekutika munhu apakati aiwa munhu enga ari pakati maiti toda chokwadi munhu enga ari pakati kuti kubatsirwa nevanhu ari kuda handiti murume wake ari kumuda saka haana kwekudini haana kwekuenda asi ini nanguka ini ndinoona kungefanika sevana veZimbabwe hongu kubatsira vanhu tinoda kubatsira isisu kuti tisvike patiri panapa kubatsirwa nevanhu handitika but ngatimbobvunze background zvakamira sei ngatimboende hapana munhu wani maidhi akambosarudza kuti toda kumboenda kumba kwenyu timbondoone aripo here akafamba netsoka dzake kuti toda kumbondoona kuti pamba pamuri kugara pakaita sei imba yamuri kurara magumbezi amuri kufunga akaita sei handitika but vanhu vakongomhanya kuti toda kubuda tikutoresa drivers license takukuendesa kuchikoro takukwidza ndege takukuda iso zvambonyanya kudii aina kupindirwa nemajournalist chaiwo because mariu journalist you know what they do vanotosvika paground ipapo ndopandikuda kuisa nyobvorwa nevanhu ndopandikuda kuisa angosend handitika angosend akaisirwa gokora pamusikana ovatoona vision yacho but angosend ndiye munhu
aifanira kuindavhiwa munhu angosendi basa rake munoriziya anotosvika pamusha muri kugara sei muri kurarama sei but angosendi akadzabvurwa so zvikanzi apa pana bhaibhita apa usi kumuona handitika achibvaisirwa gokora but nhasi zvazobuda pachena hapana kana journalist akaendeswa kuna DJ Ola handitika akaendeswa kuna DJ Ola akanyepera futi DJ Ola saka muri kuti hane makuzviona musikana emairasi wakanyeperwa musikana uyu aitsunywa namai vacho kunzi akada kutaura kunzi iwe hapana isusu vana maika weduwe vana mai handizivi kuti munyama here wekubvisa mapamba kwatinoita but the thing is whenever mwana wako musikana akangoita benzi unonzi ndimai vacho mai vakanyepa aiwa mai vaya havana kupiwa mombeu havana kungodya mafukidza dumbu ndosaka madzibaba avo madzibaba avo ina nchadi zvangu zvekudhipisa ndakupendera zvangu ndichiti musikana aida kubatsirwa haana kuburitsa zvinhu zvake pachena asi ndiri kuti kune mhuri yeZimbabwe izvozvo hazviorese mwoyo kuti munge muchimubatsira mwana wanoda kutomuwakira imba unogona kutokana kana kutongoenda pamba parogara nemurume wake ipapo womuwakira ogarawo pakanaka wari kumutoresa madrivers license ngawangoiti mari yawaida kumuendesa kuchikoro yaya yongoabhadhara hameno matemu mangani kuti 5 years kumberi uko papatobhadharo ndo manzwira ndakangozviita koma kuhwaka isisu tiri kungotaura korudoka napopota muchiteera vana Bruno arokupai madirection Bruno Fenicha akataura kuti munhu uyu kauyu tiri kunzwa zvakadai handiti saka inini hangu maiti ndo matauriro andiri kuita asi chimwe chidimbu ndingoti hangu pamwe dai wanga wakasiyawo angosendi wakamboteerawo nyaya iyi pamwe dai penge pakabuda zvizere asi angosendi pana bhaibhiti wakamuisira gokora hazvina mhosva asi nhasi ndo zvatazobuda nazvo asi pfurirai mberi nerudo rwenyu rwekubatsira musikana uyu ende mundoonawo paari kugara kuti zvari kundogara nemurume namadzibaba wari kundogara sei ari kufuga gumbezi rakaita sei rudo rwemenge mumbori narwo irworwo kuna bhaibhiti rambai muchiriita kana muchida kumubatsira mukwidzeiwo ndege futi ndakamboidzwa nyaya ndege unzi arida kutengerwa tiketi rekukwira chii futi rekukwira ndege nemurume wake ngawakwire chi vese sezvo taziva semhuri yeZimbabwe kuti munhu uyu ane murume taakubatsira tichiziva kuti taakubatsira vanhu wangani 3 nemukadzi wacho handii vari pabarike woman isisi tikumboisa tiri kumboisa vanhu vairi tiri kumboisa vanhu vairi watatu ayo wati ngawafambe vari wangani wasakanganwa kuti bhaibhiti ane futi chichi ane mwana futi kwete wamadzibaba ona madzibaba anzi zvanzi ana mwana namadzibaba haana mwana anzi bhaibhiti akamitiswa achibva asiyanawo nechi ndofunga haana kuzotorwa saka ameno maiti kana muine mashoko ekutaura inini zvangu ndapedza tingopanana yambire kuti vakomana tichida kuita chino ngatitange taita tsvagiridzo zvine chisimba toita sei todaiso toita so todaiso munhu anoda kubatsira zvake obatsira pane kuti unoti ndaakubatsira ndazooresa mwoyo neizvi iwe watoo pakati pekubatsira wozoti ndaoreswa mwoyo neizvi waora mwoyo sei pfurira mberi nerudo irwo because wanga wakatotadza kuita research isusu takatorejesta kuti ningi naningi vari kuenda kunobatsira so tiri kukuzivai right mashoko ekugumisira aiwa mashoko angu ekugumisira ndeyekuti wedway mukaona mukana yauya seizvozvi musapowo muri yeZimbabwe confusion ngatingodini tingotaurawo chokwadi chakanaka nekuti chokwadi chinodini chinozongobuda like this and mabudiro achinoita tisounze as if chaakunyadzisa kana kuti wakunyadziswa of which it's like zvaifanwa kungobuda sezvazviri so ini ndokutenda yangu nekuti pamukana wamatipa nekutiteerera tiri pano paTichkach MTV so thank you very much muri yeZimbabwe tinokutendai isisu zvedu kungotsunya kungobata tingononga icho tononga icho tichingoonesana semhuri yeZimbabwe so thank you very much nekuramba muinesu pano paTichkach MTV apo patinobata nyaya
dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere pamwe chete neakatikomberedza. Ngatisanganei zvakare mune zvimwe zvikamu zvinotevera patinenge tinadzo dzimwe nyaya dzakasiyana-siyana tiri pano. So thank you very much. Kana karike kutanga kusvika pano paTichCat MTV, usakanganwa kusiya wafollowa page rako, usakanganwa kusiya wasubscriber channel yako kuitira kuti mangwana unge uchizofamba nesu. So mazvita. Tatenda, siyabonga. Thank you. TichCat MTV inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda paYouTube channel yedu TichCat MTV, mondo subscribe ipapo. Musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare. Musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. TichCat MTV tinodzifamira.